Hama dzinodikana. Cry, my beloved Zimbabwe, cry. Urikuona kuti vanhu kana vasvika palevel rekushaya mwoyo navanhu, tinenge takuti Mwari pindirai. Nyaya yeland muno muZimbabwe, nyaya yeland, vanhu vari kupazirwa dzimba, vanhu vachinzi bvai pavakagara, vamwe kwema 10 years, vamwe kwema 20 years. Nyaya yeland iri kunzi the land is owned by the state. We need to explain what is the state, who owns the land by end of the day. Vanhu pavakaenda kunorwa hondo kuti tibve muudzvanyiriri hwevachena papambevhu, havana kuzviitira for the state, but zvakaitirwa for the Zimbabwean majority. Saka inyaya dzekuti isusu semafundisi hatidzinyarari because dziri kuaffecta mwana wesangano. Who is the state? Who is the state? Who is the government? Who is the people? Urikuona kuti state yakapiwa basa, ma state officials ose, ma civil servants ose, ma government officials ose akapiwa basa nevanhu, the majority povo. Hatigone isusu kugoverana minda kana land kana mamine mari national resources. Saka vanhu ndokubva vasarudza vatungamiriri vanosarudzwa kuburikidza neballot box, zvichitangira kuna vidico chairman, zvichienda kuma councillors, ma MPs. State haigone kufuma yakangoti taakuita zvakati isina kuconsulta vanhu. Vanhu ndo maboss of the state. Vanhu ndo masters of the state. Every government official, every civil servant is a servant to the people of Zimbabwe, and this must be propagated very well. We have been staying and living in this ignorance for a very long time. Vanhu vanofunga kuti the state in a power over us. The state does not have power over us. The power that the state has was given by the people. Saka zvekuti vanhu vanofuma vachingoti vanhu ibvai kana kuti land yaye state. Isusu vanhu tisi takakupai land kuti honai takawandisa, we are 15 million. Takada kuti kwaitika land vanhu ngavamhanye, panoitika bongozozo. Saka ndobva tasarudza vanhu. Mitemo inogadzirwa muparliament haifani kungoerekana munhu angofuma angomuka kuti takuita zvakati. Inotangira kubva from the grassroots level. Ndosaka tichivhotera ma MP, ma lawmakers, vanondotimirira muparliament kuti aiwa land ndedu but takumbira state kuti itimanagerewo on our behalf. Mines ndedu isusu, mine ndedzedu. Saka takumbirawo state kuti ititungamirireo mukugoverwa kwemamine. Zvakafanana nekuti hatingagone tese kupiwa goridhe but tinotendera isusu maminers aiswa negovernment.